Ndatombofonera landlord andingagari musango ini. Fonera landlord andingagari musango. Chamari. Zvakaoma. Alo. Makadi yenyu mama. Ndisisi ndipirewo mama foni ka. Maudzo kuti mukoma vekurumu rekudhuze nokutwereti kuva vari kufona. Alo mama makadi yenyu. Ndinosimba. Mwedzi wakapera handiti nhasi musi wafoni ndotozviziva mama. Mama ndandati ipapo kutofona kudai ndiro dambudziko kuti nhasi ndakamedzwa neHove. Ndakamedzwa neHove ndikaita 3 days. 3 days ndiri mudumbu reHove. Saka nhasi ndo paitondisvipira kuno kudhuze nepabhichi repano paDurban. So handina kana mari yekuuya kuJoburg ikoko mama. Ndakamedzwa musi wa1. Musi wa1 patataenda kuno kuti aenda kubhichi kunotamba kumvura tichitamba ndobva ndamedzwa neHove ndikaita 3 days ndatomedzwa ndatobviswa nhasi makuseni ano. Chokwadi nebasa ringatopera mama mungati munenge mandibatsira mukatonditumira mari yekungodzokayo ndigotanga ndikaenda kubasa netsoka zviri nani. Nemari yenyerenti mwedzi uno ndenda kutokupai kupera kumwedzi unouya nemwedzi unouya because zvinhu zvacho zvandimira munoziva ukamedzwa neHove. Ipapo ndatoita foni yekukwereta. Ndatoita foni yekukumbirawo kuvamwe because mufoni yangu zvese zvakaitorwa zvese zvitupa. Ndata HOVE yatongondisvipira kuno kubhichi rekudurban ndisina kana senti, handina kana mari. Munotonhora mudumbu reHOVE mama, munotonhora yangu nenzara handina chandaidya. Alright, ndizvo mama maita henyu basa. Thank you. Mwari akuropafadzei chokwadi. Ndozvinoda kuitawo namasitenda ndingagari ndakawanda kuno ndichitadza kuenda kumba. Ndongotonyepawo ndakamedzwa neHOVE. Mari ichingopinda chete mufoni ndokwira ndoenda ndongozvifambira ndonopinda pamba. Iyoyo mari yavatumira ndoyekuenda kubasa. Ndina zvandingaita. January waoma.